Nyaya yacho yanga isina kumira zvakanaka. Izvi hazvina chimiro chakanaka kuhurumende yenyika yeZimbabwe. Panguva ino vari kutaura kuti tiri kufanirwa kunge tichirarama nekurima fodya. Fodya yacho kana ichinge yaenda kumaketi yosvika yohodwa yotengwa nemutengo wepasi nemutengo wakaderera, zvichitevera basa rinenge raitwa nevarimi. Varimi vanotora nguva yavo kugadzira fodya iyi youya kumaketi yobva yanzi ngaichitorwa ne50 cents, zvinova zvakakonzera kuti pange paine mhirizhonga yakaitika kuTobacco Sales Floor TSF muguta reHarare, zvakakonzerawo kuti vatengi mabuyers ange achivhara musika nekuda kwemhirizhonga yakanga yava kuitika. Hurumende yaikurudzirwa nevarimi kuti inofanirwa kuona kuti makambani aya ari kutenga fodya aremekedza zvido zvevarimi, nekuti ndivo vari kugadzira fodya, ndivo vari kurima fodya iyi, vachitarisawo nguva yavari kutora, dambudziko ravari kusangana naro pakugadzira chirimwa ichi. What's it with? What's going on? I'm gonna go watch it. Vazojamuka manje vari manje. Vazojamuka vari manje.